Iyo wela kandega asi Mnangagwa utizero. Zvinonesa. Muri stupid. Vanhu vese chero vakavhotera Mnangagwa very stupid. Mazanu stupid. Aya mazanu stupid. Vanhu vese iko zvine zvanzwa reri kuitika shamari pakashata. Hanzona vanhu vari kucelebrate ma presidential villa. Hanzi kwakavakwa vakapedza kuvaka. Andi ma presidential villa paakavakwa inzi. Aifanira kugara nema president ekusadhaki aifanira kuuya kusadhaki leyo. Saka apa vari kucelebrate kufeila kwavakaita mapresident achanda akatodzokera zvinhu zvacho zvakapera saka zvimba zvacho zvichagarwa nani. That was the waste of money. Paka waste wa mari pepe. Because iwe unocelebrate kufeila kwawakaita. Mari dzose dzari kushandiswa zvinhu zvisiri izvo. Kuzvipatara kuna mushonga, marodha akafa, zvese zvakawanda, vanhu havasi kushanda, zvakawanda zvisimo munyika. Mashops ari kubroka, tikataza ana OK, anani, masupermarket because of zvimwe zvimapolicies zviri kuitwa. Basa renyu kutora mari chete mumabhodha imomo muchingoshungurudza vanhu. Izvo makuti mavaka mapresidential villa. Ndo zvamuri kutora mari yenyika muchishandisa zvenyu. Vari kucelebrate kufeila. Ende ukatotarisa munyika yeZimbabwe, zvinhu zvinocelebrate nezvinhu zvinokosheswa. Zvinhu zvakadhakwa zvisina kana nebasa rese zvinhu zviri zvetisi titomborina kana musoro ndo zvinhu zvavanocelebrate. Zvakufanana nemadhezi akanzi vaMnangagwa vatenga zvimarori saka tiri kucelebrate kuti mayouth atengerwa zvimarori. Zvinhu zvese zvine zvichitengwa zvezviya zvine zvichingotengwa zviri under ZANU-PF because mayouth achavaita ndeye ZANU-PF. Ndakazoona mugrupu reZANU-PF revarakashi makanyorwa kunzi zvinhu izvi ndezve ZANU-PF. Kana usiri munhu weZANU-PF awo pana chako tiri kucelebrate kuti vaMnangagwa vatenga marori. I don't know kuti marori acho anenge achipiwa vanhu sei nani yaso paanobuditsa mari yenyika because ndo nyimwe nyaya yandiri kunesana naMnangagwa izvozvo because ndati kutoti nhamba dzaMnangagwa ndinechitotraya kuda kutodzipuwa vanhu vari kundinyima nhamba dzacho vari kundipa dzekare dzisingadaiwe dzaishandisa kare asati aanikirikini. Saka ndikuti Mnangagwa problem yaari kuita paanobuditsa mari iyoyi mari yenyika kudaro handiti mari iyoyo ka ari kuibuditsa achiti ndapa mayouth enyika, you understand, mayouth enyika handiti but iye kana zvazobudiswa zvinhu zvacho zvakunzi mayouth eZANU-PF kana usiri munhu weZANU-PF hausi kuninga ndope nechitaura paya kuti ZANU-PF panenge chizvinhu zveZANU-PF ine kambani ipi inopinza mari ichinzi iri kumirira for mayouth eZANU-PF. They don't have any company inopinza mari. ZANU-PF peinotokampena inotopiwa mari ichitonzwa kuti ZANU-PF yapiwa mari yakati yekukampena but after my elections ZANU-PF inoshandisa mari iri more than mari yakatopiwa ichinzi kampena. I don't know kunenge yona kupi ende tikudowa kana kampani 1 yemunotaura kuti iyi kampani ndiye ZANU-PF inopinza mari hamuna ende izvozvi mukaudzwa kuti kuzvipatara kuna mishonga kana kuti mvura ukaona matepi nesura ivhurwa imwe tepi yaibudisa mvura yakachena imwe tepi yaibudisa mvura yakasviba mvura mvura yanosviba yakaora nditika pakazonzi nyika kanzi uri kutaura kuti hakuna mari yekutenga mushonga muzvipatara muri kunzi kuridiwa mari yekutenga mushonga zvinonzi hurumende haina mari but panopera rimwe wiki unonzwa chinzi ZANU-PF yalonja hanzi presidential scheme zvinhu zvakawandisa izvo zvitakaona zvimaskimu zvacho hazvichaperi zvese his excellence Mnangagwa zvinhu chese chanezera Mnangagwa. Vamwe ndo vakutoti mai manje kunochera guva cheko rinobva ranyoronzi his excellence Mnangagwa acheresa guva kuti zvinhu zvese zvangu anda Mnangagwa ndiye munhu akuti of which tokana tichitaura kuti alright iwo une makore mangani une 40 years utori mudiki pane independence yacho yeZimbabwe kunzi Zimbabwe itori ne45 years uri mudiki pa 40 years dzeunadzo iwewe uri kuprotecta zichembere ende iwewe hauna kana chinhu chouri kupiwa uri ngosvika utengerwa mabhaketi. Ona vamwe vachitamba pamusangano vatengerwa mabhaketi nemalofu echingwa kutamba murume mukuru nevakadzi vakuru kutambira bhaketi rinoita mari kurwara pondo $50 $80 chingwa chota 99 cents obva wapiwa nemunhu obva unoziva kuti mota yaanenge yoyo naye inopinda fuel yemari ende mota yacho yaanenge anayo ndeyemari ende mota yacho chimbobvunza kuti anenge ane mota dzakadaro kumba anogara kumba kwakaita sei mwana wake paanoenda kuchikoro anoenda nemari pocket money iri muhomwe iwe uri kutambira bhaketi. Aiwa imimi ndimuchitira zvepocket money iri muhomwe vanopiwa kadhi mwana anoenda kuchikoro nekadhi haende nemari iri muhomwe kadhi chero inonoswipa inenge rine mari kadhi asi iwe uri kuonekwa murume mukuru uri kutengerwa chingwa uri kupiwa bhaketi. Iwe unofunga kuti mwana wake anodya chingwa ere aenda kuchikoro unofunga kuti mwana wake anotakura chingwa kuchikoro ere andiri kuona but tikona varume vakuru nevakadzi vakuru ende kasystem kako hakasi kutopera ndo zvinhu zvikuitika ore ndaitobvunza nezuro nchiti takaona vatungwarara vachitaura kuti tiri kuGlenview tiri kuita tikuda kwaidaitwa maelections muri kuziva pamaby elections akaitikwa maimanja zvikanzi tiri kugadzira road kuGlenview
vakanoti tiri kuisa matepi vakabudisa mari hanzi 20,000 hanzi 200,000 hanzi women scheme chichichi mheno zvavengotaura zvisinana nemusoro kubva kwavhotwa pakangovhotwa takaona dzi ende vakatowina uko kuGlenville uko takabva taona vabva vati dzi vatonyarara akuti tichatonzwa kuti road year yavaiti tikugadzira iri kweri o takangoona vakangonogredha vakasiya chambumu bva vanyarara ende system iyo haisi kupera zviri kugara zvichiitwa vakabva ipapo vanonoitira vamwe kana vakuda kuvhoterwa vanodzoka futi voita izvozvo ende vanhu vari muZimbabwe havasi kudzidza muri kufa nenzara muri kutambura ndochokwadi bozi iwoyo lofure chingoro uri kupiwa muri nherera vanhu vari kuZimbabwe muri nherera tsvangira yakafa isusu tiri nherera takafirwa natsvangirai vamwe vecho kuZANU-PF makava muri nherera makafirwa naMugabe tiri nherera kunyika kwekwe hamunzwisise tichikutaurirai koza hatina kuti iwo unonge uchingocelebrata zvinhu zvine basa ndakaona futi pachinzi mai Mnangagwa mheno kwavaipa vanhu chikafu ukoko nezuro vaitopa vakadzi chikafu vakadzi vachitamba ukokoko tambira chikafu chauri kupiwa ko mukati munhu yeye akupei mabasa agadzirise nyika mupiwe mabasa bozi iwe chikafu chacho uri kupiwa unochidya madezi mangani bozi iwe ukapiwa chikafu mba kwako kusina nzara paunotanga uchidya unotochidya zvokukavhira ende chikafu ichocho hachimbokusimbisa vana vako unosina kuenda kumusangano atorusurana nenzara ende akakupa chikafu ichocho haadzoke futi mune michoverengonzi takakupai ende mimi ukada kuti zoti pemunopiwa zvinhu izvozvo achiuya ane zvaanenge achida munhu zvake zvikangoita hachauya but mune muchiselebrata nonsense ndandichitarisa nyaya yamupana Tino Machakaire akapa Mnangagwa chigonyeti pa birthday raMnangagwa nhasi akunyora kuti kuningirikini kwaku hakuna inonzi chi hanzi kuchipatara kwakaoma kwakazodai handiti but wakapa Mnangagwa gonyeti Tino Machakaire maternity ward inoita mari chigonyeti chako chatoziva price yacho chitori almost 100,000 handiti but iwe wakapa maternity ward dzinoita 38,000 kurivaka hausi benzi here Machakaire haupenge here Machakaire uri right here hadzisi kunyima namoto here hausi kudhomoka munyondo here takakutarisa because wakamupire chii gonyeti racho wakuningi dai wakangoendesa direct kuzvipatara because iwo ndowatokwanisa kutozviona ke ihama yako ipedyo pamwe muningi wako kana kuti ndiani oona ari kuchipatareko votorwadziwa kuti anogona kufira muchipatara wakudomhanya kuti his excellency chinchi his excellency watoona ukati iyi ndurani ukatonotaura kuofisi kwake pamwe makatoenda kahobho muchingonzewara iti tazvinzwa votoona is better nditonyora zvipachi pamasocial media zvikuti tikuonana kuliye ndizvo ukatoti kandinyore nditonetsana navavi sauri blogger waona blogger uchanzi cyberbullying uchanzi uri kubhula chembere 83 years wadzingwa tikutambira tikude unotambirwa nani kozi iwe ungati iwe alright waba mari obva wapa futi munhu ari kuba yakawanda kudarika yako obva kutengera chirori chei nacho unopenga here chii ausibenzere munoputa here wakomana muri kuputa grade rembanje ausibenzere aiwa zvanyanya munhu yeye iwo wakatoba shoma iye ari kuba yakawanda wapedza wakunomutengera futi chinhu kuti pa birthday happy birthday his excellency shoshuwa baba kuti kavatazana nemagonyeti here mukomana hauna hama inotambura here hama dzako dzinotambura dzapera here but wakazviita izvo hama yako yakuda kufira mupublic nigirikini muhospital nigirikini isina mushonga iyoyo wakurwadziwa manje wakuti his excellency ende ndatoona achitsurwa achinzi akachitsurwa nevamwe akachinzi nyaya dzakaita seidzodzidzo wakanganisa wanyora hadziswe papublic nyaya idzi dzine kwedzinodiscusswa waifana kuuya todiscussa nyaya idzi todzipasisa tozotaura weiya wataura naye nyaya iyi haisiriyo I don't know kuti nyaya idzi dzinotaurwa neweipi ozi isusu ndozvinhu zvetogawakutorambidzwa kutaura futi ende mazuva ako ekuZANU-PF mashoma your days are numbered. Chava nhorondo baba tichazozara takunzwa kuti paivapo naniko nongomukomana ainzaniko Machakaire akaita sei akabudaira president chigirori after that vatanzi ndakazongwara ndakasumudzwa naMnangagwa saka wakuita sei wakupa chegumi kuna mwari wako apa kumashuro aitotaurwa
kuHICC ana Paradza anoenda ni John Paradza inini navamachakaire baba mukatipa nguva tinosvasvanga vanhu hakuna demo iri kuitwa ndo vamachakaire vacho machakaire vacho nhasi izvo zvangomuka chimumbuka machakaire dzokatiteerere studio 7 days shamwari hapana zvamuri kuita apa hapana hatina kwetiri kuenda problem inoitika kuZANU-PF ndeyekuti mune belief yekuti imimi zvinhu zvemunotaura mukataura chinhu mukachipasisa imimi moti chiri correct isusu tikataura chinhu chetiri kuona paground because isi tinoswera kwe isi tine freedom isusu tine freedom of speech nefreedom after speech hatiteerere isusu tiri vanhu vekuti tinoenda kwatada nenguva yatada todzoka nenguva yatada ende zvinhu zvinoitika tinoenda kana kumaruzevha kana kugeto kana kumabasa kwenyu totaura zvese hatichike kutaura tichiti vamunangagwa vanozotsamwa tototi ngavatotsamwa vafe nestress ngavafe nebp kana zviti age wise aiwa akura atambazana zviti ndikarwadza noti mudhara kana nzi arwara ndibasiri kohama dzangu dzakafa ingani saka zvebasiri iye kurwara kwake kuri normal neage yake anogona pawiki anogona kurwara kana ka10 indi kutomushuwira kuti angosangana nezvaano nenguva yaMwari Mwari ongoitawo kuda kuipapo handisi kutaura hangu zvakawanda asi Mwari kana vane zvavanokwanisa kungoita paya meno zvavanongoitawo ipapa meno tongoti Mwari vatirasa ipapapa chete mukomana wacho unozoti vakomana iwe mudhara wewe neage yake nezvinhu zvaanotaura amene anenge achitembechi ende vanhu vacho vaanotemba vanenge vakamuprotekta vacho iage dzedu idzi oziwewo ungaudzwewo nemunhu ane 83 years kuti haiwa tiiyerese nyika nepeni nepepa tinodzokera musango munhu ane 83 years unopinda sango ripi munhu asingagona kumhanya 100 meters munhu anopinda sango ripi anopinda sango ndakazonzwa kwamusoya hanzi paakatiza mugabe pepe hanzi akapinda akapfeka chigemenzi hanzi akapfeka gemenzi rekati dress chiwigi kudidi unoona unomuona mumwe akaenda kunonzi ZITF akaisa chiwigi munomutani mudhenda aitokatula mulangagwa mudhenda must be fired now because mudhenda akakatula mulangagwa how can you do that how would you do that mudhenda boy here welakandega asi mulangagwa utizere zvinonetsa izvo